from verse 35. Mark 4 from verse 35. I'll read. That day when evening came, he said to his disciples, "Let us go over to the other side." Leaving the crowd behind, they took him along, just as he was in the boat. There were also other boats with him. A furious squall came up, and the waves broke over the boat, so that it nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, "Teacher, don't you care if we drown?" He got up, rebuked the wind, and said to the waves, "Quiet, be still." Then the wind died, and it was completely calm. He said to his disciples, "Why are you so afraid? Do you still have no faith?" They were terrified and asked each other, "Who is this? Even the wind and the waves obey him." Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. I'm sure it's a common scripture. Jesus arikuti kuvadzidzi vake, let us cross over to the other side. Let us cross over to the other side. Ndokubva vapinda muchikepe kana kuti mubhoti vese ndokutanga kuenda. Along the way vari pakati, there arose a storm. There arose a storm. Jesu ari mubhoti, Bible rati he was sleeping on a cushion. He was on the stern part, which means the lower part. Pakadzika mukati mebhoti, akarara hake pa cushion. And there rose a storm. Vadzidzi vake ndokubva vaenda kundomumutsa nawo kuti Ishe hamuna hanya here kuti tiri kuparara kana kuti tinonyura. And he got up. He rebuked the wind. Mhepo ndokubva yanyarara. Ndokubva vava nequestion kuti who is this man that even the wind can obey him? That's the story. Jesu wataura shoko rekuti handei the other side. Vadzidzi shoko iri varinzwa kuti Ishe vataura zvine chekuita ne the other side. Vari mubhoti vese naJesu, vari kuona a challenge kana kuti dambudziko, are the ones who were awake. Jesus was sleeping. Akatozoita kumutswa kuti kune challenge iriko. I believe the main reason why Jesus was sleeping, he was exercising faith upon the word raataura iye pachake kuti we are crossing over to the other side. Shoko iri aritenda achiziva kuti nyangwe pane zvingamuke zvikaitika pakati, ndatumira shoko rinoenda mhiri. Handinei nezvichaitika pakati, but ndaisa shoko rine chekuita ne the other side. Kureva kuti whatever chinozouya pakati, ini ndine shoko rekusvika, shoko redestination. Zvoreva kuti chinhu ichocho hachina simba ringakansele destination yandamenshena kare. So Jesu apinda mubhoti ndokubva aenda pa lower part. Ndofunga we all understand kuti kana muchikepe chikanetswa nemvura, kana mvura ikapinda muchikepe, ingatoenda to the lower part ndokunotanga kupinda mvura. But chakamutsa Jesu haisi challenge. Chakamutsa Jesu vanhu vari mu challenge. Zvoreva kuti nemvura yacho nemhepo yacho zvanga zviri so disciplined to a level yekuti hazvisi kutomboita anything against Jesus. Although Jesus was in the boat, but mhepo haina kumudisturba. Nokuti dai mhepo kana kuti mvura yakadisturba Jesu, aimuka nekuda kwemvura, aigona kumuka nekuda kwemhepo.
but akamuka nekuda kwevanhu vane challenge yemvura nemhepo. Chandaitarisira kuti vadzidzi nokuti Jesu paakanyararidza dutu remvura nemhepo akazobvunza vadzidzi vake kuti sei musina kutenda? Sei musina kutenda? So zvinoita sekunge kuti challenge hombe ine chekuita nefaith than situation yavasangana nayo. Zvoreva kuti kuleka kwavari kuita faith kwavaendora vavhura so that the challenge igone kuvaataka kusvika palevel yayakasvika. Haisi nhau yeweather but inhau yekuti nekuti Jesu aigona kuti sorry pazongoita dutu remhepo ndakarara and the like, but Jesu ari kuti izvi zviripo munatural realm ndo zvamaona, but chaonekwa spiritually chazokonzerazvo kuti zvimusangane nezvinhu izvi chinhu chinonzi faith ndo chamashaya. I need to read. Jesu achitaura kwavari. He said to his disciples, why are you so afraid? Do you still have no faith? Kureva kuti Jesu ari kuti dambudziko riri pano haisi mvura kana mhepo. Dambudziko riri pano mariona semvura kana kuti mhepo, asi dambudziko riripo kutenda kana kuti inyaya yefaith. Kureva kuti varume ava vaigona kudemonstrata faith iri kurehwa naJesu kwete nekuti vari kunomutsa Jesu, nokuti nzwaika nyangwe varume ava vakamutsa Jesu, Jesu ari kuti hamuna kutenda. Varume ava vamutsa Jesu, but Jesu ari kuti mune dambudziko refaith. Zvoreva here kuti munhu akaripota kana kuti akaita prayer unto God hazvingoreva bedzi kuti ane faith. Sometimes prayer yake iri mudimension yemunhu ari kushayiwa kutenda. Hear me and hear me very well. These guys vana Jesu mubhoti, dutu remhepo nemvura pazvasimuka vamutsa Jesu, but Jesu haasi kukomenta achiti magona nokuti mandimutsa, maita zvakanaka mandimutsa. Jesu ari kuti nyangwe mandimutsa but you still have a problem. Zvoreva kuti vanhu havana Jesu pakati pavo, paita dambudziko vataura naJesu ari pakati pavo. Instead yekuti Jesu ati nokuti muneni don't worry kana kuti maita zvakanaka mandimutsa, Jesu ari kuti pane problem yamuinayo nyangwe muineni, pane problem yamuinayo nyangwe mandimutsa. Kumutsa Jesu kwakafanana neprayer, kuti there are certain issue yekuti unogona kunopfugama unamata kuna Mwari, but prayer yako iri prayer iri kubuda pachena kuti munhu haana faith. What am I saying? Nokuti kana vanhu ava vachimutsa Jesu kuti Ishe tinoparara, Ishe hamuna hanya here, tinonyura, zvoreva kuti naivo vari kutenda kuti naJesu akaramba akarara anobatanidzirwa nedambudziko ravari kusangana naro vese vakanyura. Zvoreva kuti havasi kutenda shoko raataura rekuti we are crossing over. Vari kutosvika palevel yekuti naiye Jesu wacho vanotomutyira. Pavari kutomumutsa isaini yekuti vari kutoti tinogona kuita drown tikatonyura tese tikasakumutsai. But I want to show you something. Jesu ari kuvaratidza kuti ivimi varume ivimi hamuna kutenda, nyangwe mandimutsa. Formula iyoyo yakanaka yekuti kana zvanetsa unodena Kristu, kana zvanetsa unonyengetera kuna Kristu. But nyaya hombe ndeyekuti kana uchiziva kuti una Kristu mubhoti uye uchiziva zvaataura Kristu wacho, zviri enough kumusiya akarara as a sign yefaith yeshoko raataura, kuda kuti hauchatarisa kurara kwake but iwe waakurara pashoko raataura. Nokuti Jesu ane shoko raanga ataura kuti we are let us cross over. Saka mukazomumutsa anokubudira iwo pachena kuti hamuna faith. Why? Nokuti faith yenyu haifaniri kusvika palevel yekuti munoramba muchishedza inini. Faith yenyu ngaisvike palevel yekuti nokuti ndinemi you relax. You take advantage of the word. You take advantage of his presence in the body. Whether mamumutsa hamuna but kuziva kuti tinaye uye ati we are crossing over, ipapo ndo panofanirwa kuzembera faith yenyu than kuti isvike palevel yekushedza kuti mukai. I love examples. Let me just give you this simple one. Mukukura taiti, for example, ndaitamba bhora rechikweshe mukukura. So ndaiti ndikatorerwawo bhora ndaimhanya kumba zvichida ndonoudza date. Baba ndatorerwa bhora, baba vauya neni.
vona zvichida mukomana mukuru anditorera bhora, votaura naye, bhora rangu ndodzorerwa. But mukuzokura pane time yekuti ndaiti ndikandoudza baba kuti ndatorerwa bhora, vaindipindura bheki kuti ukasauya nebhora iroro randakakutengera mumba muno haupindi. Zviri kuita sekunge baba havasisina rudo neni. Gamba level yerudo rwavo ndopara vanyatsokura to a level yekuti vakuda kuonawo ndichimanifesta kukura kwangu, ndichizviratidzawo kuti now I'm grown up to a level yekuti handiende kunoshedza baba kuti bhora ratorwa, but I must fight back kusvika ndawana bhora. Pane nguva yekuti mubereki akanzwa kuti mwana wake arohwa, anogona kusimuka akaviruka nehasha akaenda akandopopotera arohwa vana vake akandotaura navo, something like that. But there will come a time yekuti mwana anosvika pakuita sekunge akuema to an extent yekuti kana akanzi ari zvaitika kwaari, vanoda kuti ambomachuwa, ambogone kuexercise authority or power, kana kuti level yematurity iri maari, kuti now he can stand or she can stand on her own. Okay, I'll give you this one again. Pataiya mutauni nevabereki ndichiri mfana, taibatwa ruoko. Vabereki amai vangu variko, vanombouya kuno kutauni, tinotomboenda tese kutauni. But this time havandibati ruoko. Hazvireve kuti rudo rwavo rwakachinja, havachandida. But vari kundida, rudo rwavo ruripo rwakatowedzera. But havachandibata ruoko nekuda kwezera randaanaro. It's more like an insult kuti vandibate ruoko tichifamba mutauni, nyange vari mai vekundibereka. It's more like an insult nekuda kwezera randava. So Jesu paari kuti kuvadzidzi vake, ko kutenda kuri kupi? Yeti vanhu havana Jesu uye vamutsa Jesu. So in other words, Jesu ari kuti this level yekuti munondimutsa maifanirwa kuita dai ndisina kunge ndataura shoko rekuti we are crossing over, kureva kuti imi mukaignore the word. So which means when you ignore the scriptures, when you ignore the word, there are times yekuti you pray asking, or you pray begging or crying unto the Lord on a matter that is already written, and that written word, you are just supposed to exercise the word or use the word. Nokuti pane nguva yekuti munhu unonobvunza chinhu kuna Mwari, yeti shoko raMwari rakatonyorwa pamusoro pechinhu ichocho kuti unofanirwa kuita sei. Akatabusha takalabusa riba shante kadema soko riga dia bosa lianda menta baradakia masandolo boshia. So Jesu ari kuti kuvadzidzi vake, faith yenyu ndiri kuishaya. Nyangwe muneni, nyangwe mandimutsa, but you still got a problem. Zvoreva kuti there are times yekuti Ishe vari kutarisira kuti nekuda kweshoko ravo ratinaro ratinodya zuva nezuva, we must grow to a level yekuti we bank or we put our trust on his word. Zvekuti kana daziva kuti shoko, nokuti the word empowers us to act. The word empowers us to act. Shoko rinotisimbisa kuti tizive zvatinofanirwa kuita, nokuti pane nguva yekuitirwa nenguva yaunofanirwa kuita, nokuti waakuziva kuti zvinoitwa sei. Ndoga vazhinji takaita breastfeeding, takanwa mukaka kubva kuna namai vedu, but nyangwe mai vacho variko, kana wakura hazvichaita, unotorumurwa. Kana wakuda mukaka, wakutonotenga mukaka mushopu. We must come to a time, to a point, or to a level yekuti hausi kuzomutsa Jesu mubhoti kuti kune mhepo tinonyura, but iwe unomuka mukutenda, unomuka mukutenda zvaataura kuti we are crossing over. Nekuda kwaJesu wauinaye, unotanga kuexercisewo kutaura kumhepo iyoyo. Hainzwe iwewe, inonzwa iye, but nokuti unaye, when you speak a word,
shoko rinonosviko gadzirisa. Kana mhepo ikatarisa pabva shoko inoona panewe naKristu. I'll give you this example. Kuchikoro kune munhu anga ari so bully zvekuti aigara achitirova achitiporisa bhutsu nekudini. But there was a day pakaitwa parents day kuchikoro. Then my uncle came. Sekuru wangu vakauya. Saka ndakaenda navo kuchikoro sekuru. Saka the guy anga angori bully naunge anyatsoona kuti ndiri kufamba nasekuru wangu. Ndokubva angoita zvaanoita mazuva ese kuti mufana wangu yaupukute bhutsu yemukomo wako. Zvaaita mazuva ese ndaenda ndichipukuta. But on that day ndakangotendoka kwaari ndikati mufana wako unomuziva here kupolisha bhutsu yekuita sei? Handisi mushando wako. For the first time that bully guy was surprised, he was shocked. How come mufana wandino you treat her every day nezvandinomuita? Today he's speaking very different. Mashoko iwayo ari kubva pamunhu waakajairira, waanoabusa, waanobhula every time. But saka iye manje anofanirwa kutanga atoziva kuti mufana uyu pane zviri kuitika kana kuti pane zvaari kuziva zvandisati ndaakuziva zvamupa simba. So which means the guy akazotarisa akaona kuti murume ari kufamba pamberi pangu akafanana neni. Murume ari kufamba pamberi pangu akafanana neni. Saka iye akabva angozvisa mumind. Tinofunga ndibaba wake kana ndofunga ndibamunini wake. Ndosaka mufana ataura mashoko ainayo. Saka mukomana haana kuzouya pandiri akabva andiignora akandisiya ndichienda. Why? Akatoziva kuti ukaona mufana uyu ataura mashoko iwayaya nemunhu ari pamberi apa akafanana naiye, ndo zviri kumupa change of language, ndo zviri kumuboostira confidence yekuti nhasi handisi kuzoshandiswa kupolisha bhutsu dzemunhu ainde abusa for a long time. So the same zvaifanirwa kuitwa nevadzidzi pakaraisa a storm. Nekuda kwaJesu wavanga vainaye, they were not supposed to wake him up. They were supposed to wake up upstairs in understanding, in faith, in belief, in knowledge. Yekuziva kuti murume watiinaye kana tiinaye mashoko atinotaura anobhekwa nepresence yake. So they were not supposed to wake Jesus up. Nokuti dai vaifanirwa kumutsa Jesu, hapana Jesu paaifanirwa kuvapa mhosva nekutaura anything else. Aifanirwa kungoti thank you, you have done a good thing because you are with me, so aifanirwa kudaro. But Jesu ari kuti I can't see your faith. Where is your faith? Why? Faith comes by hearing, and hearing by the word of God, which means Jesu paataura shoko rekuti we are crossing over to the other side. Daima builta faith yenyu pamashoko iwayo. Manyatsoona kuti whatever chinoraisa pakati, we can speak against it and achinokurirwa nekuda kwekuti we are going somewhere and Jesu declare. But the guys vakashandisa a method iri kushandiswa nevazhinji mazuva ano yekuti we just go to him, we kneel down, baba chakati. Truly God is so faithful, God is so powerful, God is so mighty. But there are times yekuti as sons hakuna mbereki angafara kana mwana wake asiri kukura. Kwete kukura nje, but kukura to an extent yekuti are responsible enough to do certain things. Than kuti in every matter ada kunokwenya nekumutsa Jesu kuti panapa taakuparara, ishe panapa paitika zvakati, ishe panapa paitika zvakati. But nekuda kwekuti ukaziva kuti kana uinaye, Bible not greater is the one inside than the one in the world. Kana uinaye ukataura shoko rine weight nekuda kwepresence yake. So these guys are vakanzi, where is your faith? Simply because they woke him up. Havana kutrusta shoko raataura. In other words, reganipinduridze nyaya. Kana Bible rati Jesu wanga wakarara mukati mebhoti, vadzidzi vakamumutsa. It's actually the opposite. Vanga vakatorara ndo vadzidzi vaJesu.
kwete physically, but vanga vakarara, a sign of ignorance. Pashoko ranga rataurwa kuti we must cross over. Chapa Jesu kurara ari kuexercise kuti shoko randataura rekuti we are crossing over hazvichada my effort, zvakuda ku put my trust on the word and we can get there. So kurara kwa Jesu is sign ye faith pashoko raataura rekuti we are crossing over. Vadzidzi pakusarara is sign yekuleka faith yokuti we must be alert because anything can happen anytime. Sapa vakamutsa Jesu, Jesu akavatiwo kutenda hapana. Why? Because you were not supposed to wake me up. You were supposed to wake up by understanding the word that we are crossing over and putting trust and faith. I'm also present with you in the boat. But you which means they were also including him. We are about to drown. People of God, hear me and hear me very well. Let's learn to exercise the authority that we are given by the scriptures. Nokuti Jesu tinaye, nokuti ari matiri. Shoko ratichataura rinobhekwa neuwepo hwake. Uye shoko raakataura tikaritenda rinozadzikiswa muupenyu hwedu. We are crossing over. Let us cross over. They were supposed to put their trust pamusoro peshoko rake. But mhepo yakatoziva kuti komana havana kutenda zvaataura. That's why mhepo yakanetsa vakasvinura ikasiya Jesu akarara. Why? Nokuti kurara kwake isaini yekuti I'm trusting zvandataura kuti we are crossing over no matter what will rise. Tiri pakati perwendo. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So happy to see you guys. Bla Victor Banda, how's Alberton? How are you keeping, my brother? God bless you. Sister Monica Nyakua, a good evening to you. God bless you. How's Australia? Pastor Kampira, how are you doing? Say God bless you. Yokai Mugweni, welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mailinet Mukwena, God bless you, God bless you, God bless you. So happy to see you guys. So you can join me tomorrow as well. Merry Christmas to you. Have a blessed holiday. Father, I pray over the viewers. Mukatimi zororo rakadai. Ndaramba mweya wa accident. Ndaramba kudoka peropa. Ndinotaura ropa ra Jesu. Ndinotaura ropa rakadeuka pa Calvary. Ropa rinova a covering upon their families. In the mighty name of Jesus. Ndataura nyasha mukati mekufamba. Ndataura nyasha mukati mekufara nemhuri. Ndataura favor neruoko rwenyasha pamusoro pevana venyu. Ngavawadirwe nyasha nemi vachengetwe nemi. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. People of God, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So happy to see you. A blessed day, a good night to you. Tendai Mukwena, a good night to you. Mai Mukwena Muguti, a good night to you. Tafadzwa Evelyn Mupotsa, a good night to you. Yokai Mugweni, a good night to you. Monica Nyakua, a good night to you. Wellington Masenga, a good night to you. Victor Banda, a good night to you. Sister Shamiso Jack, a good night to you. God bless you. Maimur Wira, a good night to you. God bless you. Melody Praise Zapasi, a good night. God bless you. God bless you. God bless you. Anointed Desire, Manirakanaka Kwamuri Munawashe, Mwani Wenyasha, Murare Munyasha. God bless you. Thank you so much. Mwari vakuchengetei, Mwari vakuwanirei nyasha. Muzororo iro ratakatarisana naro, muri dzenyu dzichengetwe, vanofamba vafambe munyasha. Nyasha dzerwendo dziwanzwe mukati meupenyu hwenyu, muri dzichengetwe.
denda ririko riregere kubata pamusoro pemhuri dzenyu. May the good Lord protect your families. May the good Lord bless you and favor you. There is nothing you cannot do. We thank you, Lord Jesus. We bless your name. We honor you. We give you all the glory. We give you all the praise. The God of Abraham, Isaac, and Jacob. Mucheni wakatendeka Mwari wenyasha. Vari kudzwe zita renyu rinamatwe. Ribatwe neutsvene nokuti makarura naJesu. Makatendeka Mwari wenyasha. Muyandara Usarara. Meketele ya masandara bosha. Manteka ligadara bazugadaya. Menta barada kia sandara bosha. Muri muchene Baba. Kudzwa Jesu wangwai mazita Baba. We thank you for the gift of life. We thank you for your hand of protection and favor upon our families, upon our lives. Ezita ra Jesu, kudzwai wangwai Baba namatwai nokuti makanaka. Tadzorera mbiri yose kwamuri muchene. Riwongwe rinamatwe zita renyu. Ribatwe neutsvene nokuti makanaka. Mutsvene wakatendeka, mutsvene wakarurama. Nekusingaperi Baba rinonamatwa nekuremekedzwa zita renyu nokuti makarurama Jehovha. Nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. For thy mercy, O Lord, endure it forever. We bless your name. We honor you in Jesus' mighty name. Amen. Bye-bye. God bless you, people of God. We meet again tomorrow. By God's grace, God bless you. Bye-bye. Love you so much.